Mr. BBC, one touch empire. Ingoma hizo pamusoro ivedzidzo rangu inzwai mwana wenyonda yaura inzwaiwo zvatiri kutaura hatingagare tiri vanhu vekutambura vadzimu vakatitsamwira patiwaya vachipukuta misodzi techema kudai ngatimboedza kuvafadza tisavarwadza saka vika idoro mzimu yekwedi parewo kani tidzimure mhepo mumusha umu zvigozofambawo kani tatibika idoro mzimu yekwedi parewo kani tidzimure mhepo mumusha umu zvigozofambawo kani ndaenda kugomo kwandateariva uku hapana chiripo kusamabata chino ichigunwe nekokoko asi hazvina chimuko pedzinza munotiri chambwa zvimwe vadzimu varidza tsamwa ndaenda kumaprofita nekun'anga zvashaba zvisakabika idoro mzimu yekwedi parewo kani tidzimure mhepo mumusha umu zvigozofambawo kani tatibika idoro mzimu yekwedi parewo kani tidzimure mhepo mumusha umu zvigozofambawo kani pamusoro ivedzidzo rangu inzwai mwana wenyonda yaura inzwaiwo zvatiri kutaura hatingagare tiri vanhu vekutambura vadzimu vakatitsamwira patiwaya vachipukuta misodzi techema kudai ngatimboedza kuvafadza tisavarwadza saka vika idoro mzimu yekwedi parewo kani tidzimure mhepo mumusha umu zvigozofambawo kani tatibika idoro mzimu yekwedi parewo kani tidzimure mhepo mumusha umu zvigozofambawo kani ndaenda kugomo kwandateariva uku hapana chiripo kusamabata chino ichigunwe nekokoko asi hazvina chimuko pedzinza munotiri chambwa zvimwe vadzimu varidza tsamwa ndaenda kumaprofita nekun'anga zvashaba zvisakabika idoro mzimu yekwedi parewo kani tidzimure mhepo mumusha umu zvigozofamba